Guys, actually it's very sad zvinhu mazuva ano tikurasikirwa nehama dzakawanda. Dangotorawo nguva inoi semafamily tichibatikanawo nekuchemawo nevamwe varasikirwa. Chingotiwo kune varasika rest in peace, but zvinhu zvangooma hatizive kuti chii chacho chiri kutora nzvimbo, but tongowishawo kuti dai taikwanisa kana nevakuru chaivo vanonamata vanhu vemweya vanosvita vanoona vaya vambotionerawo kuti tingaita sei. SeZimbabwe kune vamwe vanonamatawo tambo fast. I think it was gonna be helping a lot of people because Satan ari kufamba, Satan ari pabasa mumugwagwa umu. Be careful guys, there's the people vanongodriver without thinking, so vanogona kutokonzera accident nekuda kwekuti iye akati akonzera accident iyo otiza oenda, so which is not good. Kuti kune vanhu vanongodriver utanga kuti dai mota muroad akuvhiringidza imwe mota. Fanike vanhu especially ndongoti kumagonyeti, please be careful guys also, because sometimes mota hombe dzinokunidza kukanganisika and pama overtake paya nezvironda vemumugwagwa. And I saw something sekuti ndakaona kuti it's easy zvochokwadi kuti munhu anoita accident, because ameno zvaingoitika munhu ogonyeti ungodai apa pamwe munhu aida kuto overtake, munhu ogonyeta kuramba achingosvira kwaari apa mota yemunhu haichafambi zvakanaka, yakufamba zvishoma. I think yakanonoka kukwidza speed, yakatoita kakupanika because mota dzaanza kutouya uko dzanzingadzone speed, so which is kuti zvinokonzera maaccident. So tongoti be careful guys pamugwagwa mavane dzimota, please be careful, fambai zvakanaka, ibvai kumba manamata musati mapinda mumabhazi. And also kumadriver takutokumbirawo kuti musamwe please guys if you know kuti uchadriver, because pakumwa paya uchaita manyemwe wotanga kumhanyisa bhazi uchikuzirizwa kana kuti mota uchikuzirizwa, then zvokonzera kuzoti kusvika patime iyoyo yekuti takuchema kuti tarashikirwa. And also pamunenge muchidza music yenyayo, please try kukama music yenyu down kuita kuti vanhu vari mubhazi vadi vanzwanana. Bhazi anga takakwira nezuro raitanga tikubvira inside kuti madriver acommunicate nesatudzo kuti guys something is vanhu ndo vakatanga kutoita noise, misai bhazi vaburuka noise yanga then vazomisa nekuda kwevanhu vanga vacomplaina. Akaenda vakabuda vakanogadzira bhazi, vakatotora almost half a hour vachigadzira. Havachaudze mapassenger kuti guys uyu bhazi kuita problem yakadai. Ndo zvaya zvokuti ivo vanenge vachikoshesa mara, but end of the day bhazi rikaita accident vanoluza life tisi mapassenger nizvo. So zviri nani kana kuti ratsva zvichokwazonzi ratsva, pavanozotanga kumhanyidzana vanhu vachimhanya people they will end up vakutokuvadzana. Asi vakangoziva kuti bhazi riri kutongodzika zvishoma nezvishoma, communicate nemapassenger enyu please. Urafu tenitohuona especially mumabhazi atongokwira utongoitirwa rafu, wangobhadhara chacho kutanga kuitirwa rafu. So iniwo chandingokumbirawo guys ndechekuti ngatiwirirane, ivai friendly nemapassenger enyu, udzanai, tauriranai. Pakanzi dzorawo speed bhazi dzora, pakanzi ukaonekwawo kana wakadhakwa please don't drive. Takutokukumbirai because zvakaoma. Tarisai manje zvinhu zvaruka zvinotisvitsa, we don't know what happened. Tarisai kuti this week rese talosara vanhu vakaita sei. Beside also izvozvo chikumbiro chai ndechekuti mhepo dzakasimuka, Satan ari pabasa. So chandotokumbira kwamuri muZimbabwe ndechekuti vanonamata timbofastera nyika yedu, timbonamata whatever is happening kuti zvimbomira. Maybe God can help us because we don't know what is going on. But what we know, we just lost and tungogachiluza please. So ngativeisai musoro pasi tese timbonamatira nyika yedu, hama dzedu, because zvakaoma muroad umu mava nemaaccident akawanda. And vanhu vakashaika vavai kana akafira muroad akafa, especially akabatikana, vanotanga kushedzana. Vanenge vachitorufu runotanga
kutoita kuti zvafanana nemhodhi yekuchitungwiza ndiyo inoenda kusekerod ukafamba mubhazi momo murodhi iyoyo amene zvamuri mungovhiringidza zvoda unotoshamisika kuti kuchii. So zvinhu zvazo kuti we have to be careful, and also ngatinamatei tisati tabuda mumba, ngatinamatei tisati tasimudza mota panzvimbo. And because these days life is yevanhu ndikuona ngati especially vanhu vanodriver havazonyatso kuzokeya kuti zvakamira sei. Last time ndakanitaura kuti bhazi rakazadzwa zvinhu zvokuti kana vatembere una munhu kura kutopotsa kutofenda nayedu nokututirwa mututirwa. So tichifungai kuti bhazi ratutirwa vanhu kudaro rikangoenda panhu pakarereka ukandi kunotodai. So zvinhu zvaizvo kuti tofanirwa careful murodhumu and also nemapassenger edu kwai kumhanya kuziko kusvika. And munhu wese mari toida but ngatiwewo tichifungira kuti nevanhu vanenge vari kumasoro please tinotenda kune vanhu tisisi.